Kazwai muri Zimbabwe kusangana kuzve kwatiri kuita pane chimwe chirongwa another level, chirongwa chamunounzirwa neDrumas Media. Semaonera muri kuita handina kufamba ndega inika semaziviro amunoita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi ndafamba zvakare ndingoramba ndichishandura vanhu kufamba navo. Ndichakuudzai chikonzero. One day ndichakuudzai chikonzero. Handina kufamba ndega, ndafamba nani? Sandra. Nunzi Sandra Bembayizuwirai. Tinokugamuchirai muri yeZimbabwe kuchirongwa chatinacho zuva ranhasi. Andrew, nhasi tinani kuchirongwa chedu nhasi? Tine vakuru vemumhanzi. Asi kuda kukasika kutaura zita ravo. Toda kuti mungotanga kuvaona vachipefoma. Mukana uno takupa kumuimbi wedu atiri kuburitsa svondo rino achipefoma. Rangu zita sematauro andoita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Moyo wese ndisingazive uri maradzi, ndaikuda nemoyo wese wakandigumbura. Ndaikuda nemoyo wese ndisingazive uri maradzi, ndaikuda nemoyo wese wakandigumbura. Moyo wako wakaipa chaizvo, taufananidza naDherira, wakanyengera Samusoni ndokumuuraya. Pane zvose iwe zvawaida ndaiita nemoyo une rudo, pane zvose iwe zvawaida wakandigumbura. Moyo wako wakaipa chaizvo, taufananidza naDherira, wakanyengera Samusoni ndokumuuraya. Samusoni waiva karara pamakumbo aDherira, Dherira achimukurudzira matama achimutoda. Dedi kani, dediwo ani, ndiudzei kunobva simba renyu. Simba renyu rinobva kupiko? Ndiudzei kunobva simba renyu. Sandinyepere. Samusoni wakanyepera Dherira, kana vakaruka bvudzi rangu, ipapo ningashayiwa simba vangandiuraya. Dherira wakaruka bvudzi riya, kuzoti apedza akamhanya, unodaidza vakuru vakuru, uyai muponde, uyai pamidzai mari yangu yakasara. Manyai, manyai kani, manyai, manyai kani, svetukai, manyai we, nekude, uwerere, uwerere, uwere auwa, uwere auwa, uwerere, uwerere, uwere auwa, uwere auwa, uwerere, uwerere. Samusoni vaFarisi vauya, Samusoni vaFarisi vauya, Samusoni vaFarisi vauya iwe, Samusoni vaFarisi vauya. Samusoni wakadambura bvudzi riya sekudambura kwaanoita rwodzi. Dherira achizviona akachema, akatsamhira Samusoni chipfuva. Dedi kani, dedi we hani, ndiudzei kunobva simba renyu. Mandinyepera. Imbiso chataita yezvinezvi muri kuona ndina mazaya dhimba ona yane ngozi, mazaya dhimba ona yane ngozi, vakomana nevasikana hidi mungatofa. Zviri sei mukoma Kireni? Aiwa ndinofara ngoma yedu. No tinosimba chose. Chatingade kunzwa, toda kunzwa nhoroondo yenyu imimi. Ndiani anonzi Kireni Zulu? Makazvarwa kupi? Munoera chii? Popa kudya semazira ndokuitai, munofarira chikafu, munombofarira zvipi? Kireni Zulu muimbi akaberekwa kare kwazvo kuShavani uko.
makore akawanda chazvo ndongo asati wazvarwa iwe makore angu ndikataura iwe kwete wizaka aiwa asi makore ekare chaizvo ungationa nofungwa tingaita makore mangani ungationa munhu ane vana 10 pakuru Kireni Zulu ndakaimba nevaimbi vakasiyana-siyana chaizvo vana Safirodzi Mazikatire vana Jona Moyo Simon Chipetu Misho Champo nguva yangu yekustrugula kuti ndikwanise kuzikanwa rwendo rwacho rwakakura tikazosana kuti tikapedza inini ndikubati ipapo kana muchiti makaridzana naJona Moyo mukuru kuti maitori musemubhende here kana kuti maitiwo kana vachirova imi muchizorovawo zvakana vainga vachinditakura vachinyoro kazita kangowo pasi Jona Moyo supported by Kireni Zulu kaKireni Zulu kanenge kakadiki kuda kuti pahalf time yacho pashort break yavo ndo pandaikwashamura magitara angu paya ichitaura nyambo vanhu vachitapirirwa ndo rwendo rwakakuti ndizikanwe kusvika pandiri pano gitari ringati ndakatanga ndine 13 years ndichiridza kabanju ndichifudza mombe ndichiridza kabanju hondo yechimurenga yabvurira takazotama kubva kuzvishavane tikazouya kuzogara kukadoma pamatespe apo painzi pamujubek pane mango maningi paya kana muchienda kukadoma takagara ipo paya kubvura 77 kusvika 1980 tiripo paya tichisenza pamapurazi ipo paya ndo pakanyanya kuita mukurumbiro wakabanju ipo paya saka tazodaro ndakazonzwa kuti kuZBC kuri kurekodwa dzimbo dzemagitari ndakazokwanisa kuzoendawo kunoti ndichikwanisa kurekodha ndokutanga kuzikamwa kwandakaita hondo yechimurenga yabvurira Andrew baba vakabva vatama kubva kuzvishavane kwataitigara ndobva kwauya kuzogara kukadoma pane mango maningi paya panonzi pamujubek painzi pamujubek ipo paya ndo pandakagara chaizvo tichienza mapurazi tichiridza kabanju ndo pakaitikira mukurumbira kabanju saka hapana kana muimbi wandaiziva ndo dambudziko guru rakaitika ndakazozonzwa paredhiyo pakunzi dzimbo dzekudhara dzakuridzwa dzana Senyoro Jackson chinembiri dzimwe dzizvanzi vaimbi vanokwanisa kurekodwa uyai vanoda kurekodwa sepandakazoti the guy ndiye ndorekodha yanga 1982 ipapo ndikubva ndazobva kuya kuZBC ndibva tatsikisawo nevamwe paya hapana chawaipiwa chawaikwanisa kuwana chete wanga uri mukurumbira wekuti dzimbo dzako dzinge dzichiridzwa saka ndakazoita dambudziko rokuti nditange kutsvaga vaimbi saka vaimbi ndakavatsvagirwa nema-DJ yokutanga ndakatanga kuirira naye ainzi Simon Pashoma Nywe ndiye aindiratidza kuti ningi muimbi wakati anogara kwakati vamanyeruke mazuva acho vaisenzawo pane imwe kambani mudhorobha ndo vandakaenda kunoona ndo vakazondibatsirawo kuona vamwe wavaizivawo ndipo zvakare vakazokwanisa kundipa kombo yandakakwanisa kushandisa ndichiita solo yangu asi ndine dambudziko 1 nemi vaimbi kakunyepa so rimwe gore makore 6-7 apfuura pandakakubvunza kuti musha kwako ndekupiwa kati nobva kumadziva ichokwadi kumadziva ndiko kwandakazovakira manje tasati asvika ipapo wamanya ukumanya uko kumusha kwakazovakirwa manje kunova kwangu uko ndo kwandakaberekerwa manje chitupa changu chototaura kuti akaberekerwa kuzvishavane ndo homu yandakaberekerwa ikoko asi vabereki vangu ini vachibva kuZambia zvokuti taazvizvaro zvemuno manje asi vabereki vangu vachibva kure tiri mangoni isusu vamwe vachizoti ndivana Samaitawo vari kudaro but isusu hatina zvidaudawo itongozoti tiri mangoni hatina zvimwe zvidau but ndoona zvamuri kutaura izvi mukoma Kireni ndezvakudhara but muti uradza kamufana how are you managing it mubvunzo wako wakanaka Andrew unogara uchibvunzwa navanhu vazhinji chaizvo unonzwa umachiti takanzwa dzimbo dzako ndichiri kuenda kuchikoro iye zvino wakangodai chinhu chihombe chinodiwa kuzvibata semuimbi kuti urarame zvakanaka ukasiya kumwa kutora zvinodhaka uva muimbi anoenda kuchechi asi uchiimba dzimbo dziri pane kambo kamakaimba muzvibate kanonzi ndimbirewo tinzi hemamai muzvibate hemamai muzvibate iwe muzvibate mavanaudepaka noatiwe Andrew
Atichedza kuzvibata. Aiwa, Kuzvibata makore iwayo. Kuzvibata ndiko kwakanaka. Uye nekuziva zvikafu zvekudya. Kuti unofana kudya hei. Usmart unotangira pachikafu chaunenge uchidya kuti chine utano here. Uchidyawo chikafu chechivanhu chedu chinenge kuti chichisanganiswa ipapo zvakawanda chikafu chechivanhu chedu handingazvitauri ndikazvipedza asi kwangoti chikafu chechivanhu vanhu vanobva vangoziva kuti chikafu chechivanhu chii. Asi ndichikura inini zvakare ndorangarira ndichiverenga nyambo dzaKireni mukwaedzi. Zvakambofamba seizvozvo. Maive mutori wenhau here? Ndambotaura kuti zvakawanda zvandakaita ndabva ipapo tichigara pamuJubek ipapo ndo pandakatanga kudzidzira kunyora nyambo zvinyorwa zvakasiyana-siyana zvaibuda makore iwayo. Saka zvadero ndakazosvika panguva yekuzonzi ndinyore nyambo dzemukwaedza. Ndanyora mukwaedza imomo ndakazoita ripota wekwaedza zvakare ndikazoita ripota weHerald. Saka ndakaita zvinhu zvakawanda chaizvo murwendo rwangu. In other words muri mutori wenhau. Chaizvo. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe takawanda vanotakura mashoko echokwadi. Tinotakura mashoko echokwadi. Ndinonyora manovels zvakare. Izvo zvinovhera ndiri kunyora ndiro hari chishanu. Okay. Mamwe ndapa makaita. Yomwe vakuru chisa chiri muswa charimwa zvose ndezvangu mandigona mutikiti vamajuru na zvaiwana randa kunyora rechi6. Saka ini ndakutoona ndikada kuti titaure zvemabhuku tinogona kuita off topic. Nhasi uno takananga nezvemumanzi. Ndakuti ndizvitaure nokuti ndine zvakawanda zvandinenge ndichiita panguva yandinenge ndisiri kuita zvemumanzi ndinenge ndichinyora zvakare. Ndiri kansela ndinombodedzwa futi nemamwe masangano ndichimbonokansela ikoko. Kwete kansela wematongerwo kwete zvematongerwo enyika. Ndikansela wevanhu vemhirizhonga vanenge varovana ndo vanadziridza kuti vakwanise kuita raramo yakanaka. Saka pamimhanzi yenyu imimi munoimba nezvei? Inini sezvo wanzwa ndichitaura kuti ndiri kansela ndinobata zvinhu zvakawanda zvinoita kuti upenyu hwedu hunge huchifamba nenzira yakanaka. Saka ina ndiimbe zvinhu zvandinenge ndaona zvaitika. Ndinofunga kana kuti zvii zvandingada kuti zvidzidzise vanhu ndozvibatanidza izvo zviya ndozviita kambo ndotsvaga nyambo inoita kuti zviurungane zvibatane nenyambo zvine mufananidzo wakanaka zvosvika kuvanhu kuti vanhu vakwanise kuzvitambira. Ndichadzoka ipapo ndingade veruzhinji vangade kuziva zvakare kuti imimi chikwata chenyu munoridza gitari 1 kene. Ndizvozvo chine vanhu vangani? Takanga tiri 13. Saka nemamirwa ekuti vamwe vasikana vari kupera vachiroorwa vachienda vachidai. Saka izvinezvi ndasara nevasikana 5 nevakomana 2. Saka tingati tava 7 neni 8. Mukoma Kireni, tingade kuziva kuti munhoroondo yenyu yekuridza mhanzi ndekapi kambo kamunoti aka ndo the best song yenyu kamunofira kuti munotombozvibvunza kuti ndakange ndapindwa neye kuti ndiimbe kambo? Zvazvinoita manje ndezvekuti inini zvandinoenda ndezvekuti kana ndikange ndakwanisa kukomboza rekodi mazuva acho iwayo ndiyo rekodi yo inenge iri pahiti. Handina rekodi chaiyo yandingati iyi ndakaridza nemwoyo wese kana kuti ndiyo yandinofarira chaizvo. Inenge iri padariro inenge isati yarekodwa ndiyo yandinge ndichiridza chaizvo, ndiyo yandinge ndichifarira iyoyo. Handina indingakuti iyi ndiyo inondibata ina ndinayo. Asi kangu kandofarira kenyu munokaziva? Mazaya dhimba kanoti kwarandasi. Kwarandasi ndiko kambo kandinonyanya kufarira kudarika tumwe twese. Pari zvino tichimbotora mafemo tichinwa mvura. Regai tione mukoma Kireni Zulu nevamwe vaimbi vechikwata chavo vachitipa kambo kanonzi Kwarandasi. Ndizorere mari yangu baba, ndizorere mari yangu baba, zvemwana wenyu zvatoramba, zvemwana wenyu zvatokona, mwana wenyu anomwawawa, mwana wenyu anotosvuta, kuti zaimba kwakuyenda, wonanga zvake Kwarandasi,
magumbezi asina kuwarura, ine asina kundibikira, wodzoka zvake akatodhakwa, wodzoka zvake akatopera. Baba we, kwanoenda mwana sezvala, kwanoenda shorai. Baba we, kwanoenda mwana sezvala, kwanoenda shorai. Ndishere shori, ndishere shori, ndishere shorai, ndishere shori, ndishere shorai, ndishere shori, ndishere shorai. Vanosembera vakadzi vamwe, vanotora varume vevamwe, vanotora mari dzevamwe, vanosembera vakadzi vamwe, vanotora varume vevamwe, vanotora mari dzevamwe. Baba we, kwanoenda mwana tezvara, kwanoenda shorai. Baba we, kwanoenda mwana tezvara, kwanoenda shorai. Ndishere shori, ndishere shori, ndishere shorai, ndishere shori, ndishere shorai. Mushonere kwaranda, Andeimoneka mushonere Baba, kwaranda, andeimoneka mushonere Baba, kwaranda, unoenda mwana wenyu mushonere Baba ibi kwaranda, ikoko mushonere Baba ibi kwaranda, kunogochwa huku mushonere ikoko kwaranda, mbapfu dzenguruve mushonere ikoko kwaranda, andeimoneka mushonere Baba, kwaranda, unoenda mwana wenyu mushonere Baba ibi kwaranda, kutiza ini mushonere mwana uyu kwaranda, kutiza imba mushonere Baba ibi kwaranda. Ndakaendako, inini ndakaendako, kwarandazi ndakaendako, kunyangira ndakaendako, kumuona ndakaendako, mwana wenyu ndakaendako, achigocha ndakaendako. kuendera mberi kwatiri kuita mhuri yezimbabwe nechirongwa another level with. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pano nhasi pachirongwa another level tina mukoma Kireni Zulu. Mukoma Kireni, mataura imimi kuti munoridza nevanhu vakawanda. Tiudzei pane kwachinyasoita chii vanhu ava. Ndiona mabhendi kana ana mukoma Shakata chaivo vaine magitari akawanda. Nhamba yacho yoda kuti nzanemi muine gitari 1. Ichokwadi ndaimbowa nenhamba yaitovadarika. Zvazvinoita nezvekuti kuMARABI kunoitwa zvakasiyana siyana. Inonzi MARABI family. Tine vanotamba, vasikana vanotamba iva. Kozoita kungoma. Kozoti nguva yekuti ndombovabvisa pastage ndichimbotaura nyambo kuti vanhu vanyatsotapirwa nenyambo. Ndozopinza mukomana 1, ndozopinza mudhara, ndozopinza vakomana nevasikana, ndozopinza vasikana vega, ndozopinza vachiita rumwe. Panenge pachitambwa zvokuti hautozombooni kuti vanhu vacho vakawandisa sei. Hatiite zvinoita vamwe vaimbi zvokuti vanhu venga vakazara pastage kusvika show yapera vanhu vachingovapo. Kwedu classic. Because kune vanhu vanouya kuzobvisa stress, kwedu ndiko kubvisa stress. Ndinoona vaimbi vazhinji vaimba nevanhu vakasiyana siyana. Nhasi uno band member akwanhingi. Ndiona chikwata chenyu muri kuita sei kuti mugone kuchibatanidza chirambe chiri pamwe chete. Secret iripo ndeyekuti
kana uchisenza nevana vana vako wakutora matambudziko avo kuita ako zvokuti chese chinenge chanetsa kumwana unokwanisa kuchiona. Saka vamwe avo mafungiro angu zvavanoita nezvokuti kana vakashanda nemunhu vanomutora semushandi zvokuti dambudziko rake haanei naro. Saka akazowana kune munhu anoda kumubatsira dambudziko rake anobva afunga kuti uyu ndiye chaiye akusiyana nebhendi riya akuenda kune munhu uya. Saka munogara vanhu vachingobva vachingoenda. Saka zvoda kuti kana wakusenza nevanhu shanda nevanhu nemwoyo wese uye batsirana navo uye vapiwo zvinoringanawo kana muchinge mawana usatiza nemari. Vaimbi vazhinji vanotiza nemari kana akangopedza kuridza bhendi riya vanhu vakuita kumutsvaga ari kupi nemari ari kupi aenda nemari. Vana kana vakapedza basa anongosiya vana varipo yangodhiraivha mota yake woenda. Ini handidaro ndotakura nevana vangu vese toenda kumba kwangu torara mangwana kuseni tozofuma vana vachienda kudzimba dzavo. Muri kuvanzwa ndimukoma Kireni Zulu vatinavo nhasi muchirongwa apa vari kutitaura zvakare kuti vanozvifambisa sei kuti bhendi ravo rirambe riri intact. Pakunyora nziya zvinokutorerai nguva yakadii uyezve chii chinotanga chapinda mupfungwa dzenyu kuti muti ndakuda kuimba chimbo ichi? Chinotanga chapinda mupfungwa dzangu ndechekuti chii chiri kushayikwa pari zvino chandingada kuti ndidzidzise vanhu. Ndoona kuti zvino regai ndimbodzidzisa vanhu nezvokuti kuba ndochigadzira kuti kuba kwacho kwabiwa chirudzii. Ndoda kugadzira vanhu kuti kutukana, ndoda kugadzira vanhu kuti mudzimba vangagara sei nenyaya yekuti murume nemukadzi vangachengeta vana vavo sei uye vana vangange vachiona upenyu hwavo hwakaita sei. Ndogara pasi ndoti rai ndikazvibudisa nenzira yakadai zvinogona kunge zvichiita. Ndikazvibudisa ndichiisa mufananidzo wekiti, ndikazvibudisa ndichiisa mufananidzo wedatya, ndikazvibudisa ndichiisa mufananidzo wemakore wezuva ndichizviona kuti zvinogona kutambirika zvakanaka kune vanhu here. Ndadaro ndochigara pasi ndochitanga kuudza vanodaira uchidairai muchidai gitari rinodai ngoma inobva yadai tochizviita kupractice tochigadzirawo nematambirwo aro tochigadzirawo nekunzwisa tsitsi kwacho kwemunhu anenge achiimba pamwe musikana achange ari pafront tochiona kuti anenge achiita tione toona kuti anogona kubudisa pachena here zvinhu zvatoda kuti zvibude zvinzwike. Pane kamwe kambo mukoma Kireni kamakaimba so pagala achazo ndiregore ripi gala irori kakanakidza stereki kekamama kemwana iripota mama. Right. Kanonzi chia? Kanonzi kuzvibata. Ndiko panonzi mamai zvibate ndo kambo kacho ikakwa. Inyaya yange yakamira sei? Iyi nyaya yange iri yekuti mwana akaona baba wake vachiita musikanzwa namai panikso ndobva afunga kuda kuzoudza mai vake. Saka mai ndokubva vafungawo kuti vada kuvaona mukana wekuti vanyadzise baba zvikanzi right nhasi birthday rako vanhu vese vachinge vaungana wobva wataura zvaita baba wako. Saka vanhu vaungana mai vakachonya mwana kuti achitaura mwana anobva ataura akati mama baba vangu achiita zviya zvamunoita nemabhiridha kumusha abva afumura vese. Vavanzwa mukoma Kireni dambudziko ravo nderekuti is a never serious person. Munombowana nguva yekutsamwa here mukoma Kireni? Aiwa nditsamwa. Ukatsamwa unobva wachembera. Saka unogara uchifara. Hanzi ndo mushonga wokusachembera kugara munhu uchifara uri mujoy. Chete. Saka iye zvinezvi taakuita tichiswedera kwakaperera chirongwa mazogara manga manditaura mutupo wenyeremi. Ndatinini vamwewo vari kutitiswa nasamaita vamwe vachititiswa nadziva asi chaizvo isusu tiri mangoni hatina zvidaudau izvozvo. Asi vamwewo ndo vakazongotaurawo kuti ndimi wana samaita vamwe vachiti ndimi wana dziva Zulu vamwe vachiti zebra asi takungoteedzerawo asi isu hatina zvidaudau tiri mangoni. Kana makaverenga history vakabva neku-South Africa vachikurosa vachinogara kuZambia. Ko nemafaniza amunoita iwayaya ndinoimba zvitadzo kwamuri zvakawanda imi munoenda kuchechi here? Ndinoenda kuchechi chaizvo ndiye anotondipa njere kuti ndirambe ndichitaura zvinhu zvakadaro. Kana muchienda kuchechi ka nino denga racho ndapinda mapinda.
aiwa tinotenda. Yes. Mwari ndiye anoita kuti ndirambe ndiri yanga saizvozvo izvi. Yes. Nokuti ndikangosiyana nekunamata chete mweya yakaipa inobva yatopinda inobva yatondiudza kuti chisiya kuimba kana kuti ita zvakati wauzopinda nezvinhu zvakawanda nokuti unenge usina guidance. Ndakuda kuti muchititsanangurira pari zvino kuti maalbums amaita kubva zvamatanga rwendo rwomumhanzi kusvika pari nhasi mangani, uyezve nziyo dzenyu dzimwe dzakapisa kudarika dzimwe ndedzipi? Nziyo dzakapisa dzinoti Samson naDelila iri paalbum rinonzi MARABI Music, nazveimba iri pana MARABI Music. Tozoenda mwedzi unopererei iri pana panyika pano. Tobva tazoita nyaya yekuzvibata iri pana mupata wachidembo. Tobva tazoenda kefuta kaya kari pana nyevero. Tozoendazve mazaya dhimba kari pa CD inonzi mazaya dhimba. Tozoenda Prophet Kitwell kakanetsa ikako kari pa album rinonzi Prophet Kitwell. Mauya zvakanaka. Prophet Kitwell. Paipai mukoma Kireni. Alright, imbotanga mamboimba kuti vasingazivi chimbo ichi. Imboichimba imbichi anatobva tatanga kutaura nezvacho. Kitiwe ndiregererewo. Kitiwe ndiregererewo. Ndimbokudzawo muri yangu. Kakarebesa. Hanzi makonzo aipera 1-1. Chaizvo. Vachirohwa nekiti. Kiti yakatsvaga zano rokuti idye makonzo. Ikati zvino inini nzara zvaindibata kudai regai ndinyepedzere kunamata. Ndichiti ndamutsa chechi makonzo ese mbeva dzese uyai Mwari anoda kuti muuye hamuchazodyiwa. Hapana kuti ichitira kuti tiwane mukana wokudya. Saka mbeva dzakapera nenzira iyoyo. Vamwe vanotora kambo aka nepavo pamunokanzwa kambo akacho kanofita pese paunenge wada kuti kana musati makanzwa kambo aka muri Zimbabwe ndoda kuti mumbokatsvaga mukateerere. Asi ndakaona inini hangu matorera ndakakaita ndakaona kunge muri kuataka maprofita akawanda chechi dzakawanda. Ndo zvandataura kuti munhu wega anoisa paanoda kuti kafite ipapo kanongofita. Takakagadzira kakangokwanisa kuti ibhaudhi rinofita all types dzinoda kusungwa. Then tozoti kambo kanonzi mupata wachidembo. Inini ndakafarira zvikuru zvakare. Ndakaona kunge kambo aka futi kari tingati too political. Pana vamwe vanhu vanoda kutora mbiri dzavamwe vanhu vachidzita dzavo kuti ivo vachibigonzi imimi ndimi chaizvo. Zvinodaro kuti munogona ukataura kuti kanogona kuenda mune zvematongero enyika, asi ini ndichikakomboza kambo aka ndaida kuti ndiratidze vanhu kuti kana chinhu chavambwa hakuna munhu anogona kuzotedzera chinhu ichocho kuti achidarike chinge chiri chake. Kureva kuti mukurumbira pakanzi mupata wachidembo, nhoro yakafungwa kuti ndikaenda kufira ipapo uchazonzi mupata wanhoro. Asi nhoro payakafira ipo pakanzi nhoro yafira pamupata wachidembo. Kureva kuti chinhu chatanga. Matarenda hazviite. Zvakafanana nokuti izvozvizvi hatina ticha asi unoenda kodzidza kuti uite saticha. Hatisina madhokota asi unogona kudzidza kuti uite sadhokota. Kureva kuti dhokota akatofa. Saka izvo vari kudzidza semadhokota, hakuna madhokota. Zvichireva izvo kuti inini pandaitora nhau dzeZBC ndine matorero andoita asingakwanisi kuitwa neuyu. Munhu akazviita kunonzi wakutora saAndrew. Kutora nhau kunge Andrew. Ukada kushandisa voice unzi wakutaura kunge Andrew. Muri Zimbabwe mashoko anofadza ndatika ndizvipowo example ndingasarire ndiani angazonditaura nezvangu. Aiwa pano unosarira. Mukurumbira haugoni kuudzima. Iwe une mukurumbira wako, indine mukurumbira wangu. Handigoni kudzima mukurumbira wako. Zvakangofanana nezvinoita vanhu zvokuti muimbi nhingi anokunda nhingi. Hazviite kuti inini ndingakunda Michael Jackson, ndikaye Michael Jackson kuti andikunde ini. Bozvo andinoita ini Michael Jackson haazvigoni, zvinoita Michael Jackson haazvigoni. Tese hatigoni kunzi munhu anokunda nhingi. Uyu neuyu anoita zvake, uyu anoita zvake. Ndinoziva mukoma Kireni ndikada kuramba ndichitaura nemi tinogona kusvika 6 to 6 pasina kujema. Handiti? Ndapi mashoko amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe ndoda kungoisira mashoko ekuti zvavaiona kare zvese zviya iye zvinotavandudza zvakufamba nenzira yepamusoro. Ngavarambe vakatarisa vachitevera mashows edu vachiona zvatakuita iye zvinezvi. Kune vamwe vangu vaimbi
ndinoda kukurudzira kuti chimbosiyai kupesvedzerwa nenyaya yehwahwa, kuti kana mamwa mufunga kuti mava hombe kana kuti hwahwa hwaugona kukuimbisai. Chinoimba chipo nenjere dzako zvasangana, zvibatei kuti mukwanise kurarama, kuti tikwanise kupa vanotiteerera mimanzi yedu, tisakurumidza kufa, nokuti kana tikangopinda mune zvinodhaka tinokurumidza kunapinda muna taisireva, tobva taita nhunzi yawira mukaka, nokuti nhunzi hainonoki, inenge ichifarira mukaka time. Senguva dzeseka muri yeZimbabwe patinotaura nevaimbi tinogara tichida kuziva kuti ko ramangwana revaimbi ava rakamira sei. Nhasi unozvikanzi Kireni Zulu washaika. Sezvamuri kuona vana vari panapa ava vanoratidza kuti chipo vanacho, uyezve vachaenderera mberi nemusambo wababa wavo kana kutopfuura, kwete zvekuti muimba ashaika kando panozotanga vana kuchibata magitari, dzimwe nguva zvagonekwa, dzimwe nguva zvatadzwa. Rangu zita andinonzi Andrew Neshamba. Regai tiendere mberi tichikupai vechidiki ava vachirova mumanzi. Ndeka zvanguka, ndeka zvanguka, ndeka, andina mai, andina baba, andina nzvadzi, ndeka. Upenyu wangu amai, wona watoramba uyu. Upenyu wangu inini watova marara, rangova sindangadenga chokwadi, rangova chokwadi, apo ne apo chokwadi, oh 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 oh. Murume wangu ini
mberi kwatiri kuita nechirongwa Another Level with. Sezvamaona tambotaura namukoma Kireni Zulu, pari zvino tava kutaura nemwanasikana. Wakadi? Ehe. Ndoda kuti utaurire mhuri yeZimbabwe kuti iwe unonzani, une makore mangani, uyezve unodzidza kupi? Makore 8. Shamwari dzangu dzinonzi Danai ega. Unowirirana Danai chete. Alright. Saka kuimba wakatanga rini iwe kuimba? Kuimba ndakatanga na 2019. Ndiani akakudzidzisa kuimba? Ndakadzidziswa kuimba nadhedi vangu. Oh, ndoda kuti umbondiimbira kambo 1 chimbonzo. Kana ndakura mai vangu, ndichateerera vakuru vangu. Kana ndakura baba vangu, ndichateerera vakuru vangu. Ndazvona unogona kuimba chose. Vamwe vako vana vechikoro vachikuona uchiimba vanonzwawo sei? Vanonzwa kufara. Pane here vamwe kuchikoro vanoimbawo futi zvokutokudarika? Hakuna anoimba. Hakuna? Ndiwe chete unoimba? Saka wamboimbiswa here pamaasemba? Ndinoimbiswa. Ticha waunofaririrewo ndevapa? Ticha vangu vanondidzidzisa mizimbodza. Aha, mizimbodza mazvinzwa ka? Tine mwana wenyu pano, mwana wenyu wechikoro, mwana uyo ane chipo chekuimba. Chekupedzisira chandingade kuziva kubva kwauri ndechekuti kana wapedza chikoro iwewe uda kuzoita basa rei? Ndazoita basa rekuimba. Rekuimba? Uda kutedzera baba? Zvine mari here zvekuimba izvi? Alright, muri yeZimbabwe mamunzwa ka anga achitaura mwana wamukoma Kireni Zulu zvikuratidza kuti chipo hongu chiripo, catch them young. Iye zvinezvi zvakare tiri muchirongwa apo tiri kutaura namukoma Kireni Zulu, asi mukoma Kireni havashande vega, tine vamwe vaimbi vairi vatiinawo vatoda kuti vange vachisangana nemi vahanzvadzi. Kwazivai muri yeZimbabwe, ini ndinonzi Eva Joy Masimba, ndinoshanda naKireni Zulu, ndinoimba pamwe chete nekutamba. Kuimba? Kuimba. Nekutamba? Nekutamba. Panotambwa ipapo? Panotambwa. Makazvitanga rinwo zvekutamba izvo? Ini ndakatanga kuimba nekutamba naKireni Zulu last year 2019 muna November. Up to now. Zviri kufamba sei? Zvinonyatsofamba kuimba ndandisingatombozive kuti ndini munhu anogona kuimba, asi nokuda kwekuti Kireni Zulu akandidzidzisa kuimba kuti unoimba sei, mabreathing zvese ndava kugona kunyatsoimba, saka zvinonyatsofamba zvakanaka-naka. Nhoroondo yenyu yemumhanzi maimboimba here kumashure uku kana makatotanga ipapa muchijoina navo? Ndakatotanga ipapa muna November last year 2019. Mushure meunge ndaiperekedzawo shamwari yangu kunoitawo marehearsals avo, saka ndakabva ndatongozvifarira ndikati ndodawo kuimba but ndenge ndinogona ndenge ndisinganyatsogona, saka ndopavakazonditora kati aiwa ndoda kuti ndikudzidzisei kuti munonyatsoimba zvakaita sei, moimba sei, ndokubva vandidzidzisa ndokuzogona kwandakanyatsoita nekutamba zvese. Ndaingoendawo mashows pekutanga ndichinoona vamwe vachitamba, ndikatozopedzisirawo ndakutogona ndatoshasha ndakutoenderanawo nevamwe. Saka kana tichida kutaura isusu mashandiro enyu namukoma Kireni, tingati munhu anoshandika naye? Vanoshandika nawo zvakanyanyisa. Ndimbaba kana chivaona tovatora sababa vedu, munhu ane dzidziso yakanyanya, kunyange patinoenda kumashows vanotipa maadvices kuti pavana vangu hamufani kudai, hamufani kumwa doro, hamufani kuuya pastage makamwa doro, zvese izvozvo. Uye munhu anotikurudzirawo kunamata kuti aiwa tisatienda mashows ngatinge tapira Mwari basa redu kuti zvifambe zvakanaka. Kana kuti muri kutaura kutya kudzingwa basa? Aiwa hakana. Alright, tinotenda zvikuru hanzvadzi nenguva yamatipa.
Ndingade kuziva musati maenda imimi kuti padzimbo dzamukoma Kireni ndekapi kanokubata imwoyo kamunasa kuti aka ndikangokanzwa. Dzimbo dzese ndinonakidzwa nadzo nekuti dzimbo dzese ndakada kuzvitarisisa dzimbo dzese dzababa dzine dzidziso yaidzinadzo saka dzese ndinongodzifarira pese panongoenda pastage ndingoimba masongs angu andonzi aya ndinoimba ese anotongondibata moyo anotongondinakidza. Alright, muri munhu ari kugona kunzvenga mhinduro. Ndakukumbira mungondiimbira 1 kambo mubva maenda henyu. Alright, chakaita hangu nechidimbu. Ndichakuvaraidza murume wangu, ndinokuvaraidza murume wangu, handikugumbure murume wangu, handikugumbure murume wangu. Ndoimba chiri chiva. Aipapo ndoimba ndiri 1 inde yangu. Ndazviziva kuti uri kusika kuti murume wangu muri kunongedza kukamera. Aiwa kaiwa ndine mukadzi wako achizonyatsobude zvakanaka. Makadi zvenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Zondai Kandini, ndinoimba namukoma Kireni Zulu. Ndini backing vocalist wawo. Ndinoridza ngoma futi zvakare. Zvidobidobi nezvidaudawo zvese zviri pandiri. Saka pakatoipa mukoma Kireni ka1 vanotibata zvakanaka. Uye havana kana chipomero. Zvinhu zvavo zvese zvakarongeka zvokuti kumashows hatina kana stress. Zvinhu zvedu zviri kungoendeka. Uyezve ndakatanga kuimba nawo mukoma Kireni 2009 ndopandakatanga kuimba nawo kusvika pari zvino. Masongs andinofarira inonyanya kundibata ndiSamson ndo inonyanya kundibata zvokuti kana ndiri pastage ndikaimba Samson ndozongoshamisika gitari rakungonzi ngwe rapera ndototi saka song iya yatopera nayi. Mukoma ndoda kuziva makaroora here mimi? Yes, ini ndakaroora manje. Saka imi mati makaroora manje. Ndoda kuunderline pakanzi manje. Ini ndakatanga kuona kare muchiimba namukoma Kireni. Ichokwadi. Ndaona pamuchiimba muchinzwai. Munozvimanaja sei kushanda nemadzimai especially tichitarisa mashandiro amunenge muchiita? Zvazvinoita ndezvekuti kana tiri kubasa tinenge takuita zvatakatrena kubasa. Zvebasa tinenge tichiita zvebasa tinenge tisingaite zvekuti pachazova kana nechina aiwa ndezvebasa zvokuti musikana akakubatai like this mangofanana nonge makabatwa naneshambo. Yes, zvangofanana. Muri Zimbabwe ndinoimba madzidza 2-3 kubva kune vanoshanda namukoma Kireni. Musati maenda zuva ramusingakangana? Zuva randisingakangana takaenda kuBotswana namukoma Kireni. Taenda kuBotswana aiwa kwanga kune makwikwi yanga iri independence iyoyo. Saka takaenda chindomirira Zimbabwe. Aiwa vaimbi vangu vakawanda takamira pastage zvokuti patakapinda pastage vanhu vese vakasimuka zvokuti vakauya kwatanga tiri vachiti dzokai futi dzokai pastage. Saka zuva iroro ndimbofa ndakarikangana. Thank you. Muri Zimbabwe ndingade kukuzivisai kuti muchirongwa Another Level ndevapi vamwe vaimbi vamuchange muchitarisira kuzonge muchiona. Panapa ndina sekuru ndofunga vanonyanyoziva nezvemimhanzi matovaziva. Vangade kuziva kuti ndimani? Ini vanonzi vachigwedzi. Vachigwedzi munonyanyoita nezvei? Munoshaura here? Ndinoshaura, ndinoridza ngoma, ndonyasoridza madrums haana kuzozwaita. Ndakangoridza ngoma 2 dziya ndozandiri kuzova ipapapo. Mavanzwaka ndivo vatichange tiinavo zvakare muchirongwa Another Level. Rekedzai ndikuratidzei zvakare mumwe muimbi achange tiinaye mune chirongwa Another Level.
Oh, ndizoera vanondivengera postori. Baba vanondivengera postori. Ndizoere vanondivengera postori we. Baba vanondivengera postori. Ndizoere. Mavanzwa ka? Vangadi uzazita renyu? Indetwa Munyaradzi postori Muchetu. Ndiyo muimbi achange tichikupai zvakare muchirongwa chiri kutevera Another Level. Rangu zita Andrew Neshamba. Vana mukavarega vachikura vakadai soka. Vanava vachakura vasina tsika. Vanava havana mangwanani maswera sei kuvakuru. Vanava vachakura vasina tsika. Vanava nyaya watanga yerudoi mwana wa mai vangu ichazokunetsa. waitanga une mukaka pamuno mwana wa mai vangu ichazokunetsa. vamwe vako vatova zvirema nemhosva yerudo. vamwe vakazvikanda pachitima nemhosva yerudo. vamwe vakazvibatisa nemagetsi nemhosva yerudo. ipapapo igodo igodo igodo. mwana wa mai igodo rakasangana neshanje. rudo chiko igodo igodo igodo. mwana wa mai igodo rakaurayisa vakawanda. igodo igodo igodo. igodo rakasangana neshanje. igodo igodo igodo. igodo rakaurayisa vakawanda. ramba unyerere mwanangu ramba unyerere. chokwadi ramba unyerere mwanangu ramba unyerere. ukatukwa ramba unyerere wanyewa ramba unyerere. mwanangu ramba unyerere chokwadi ramba unyerere. tell them iyerere iyerere iyerere. rudo runotapira runotapira kani iyerere ya unombore iyerere iyerere. dzimwe nguva ruchivava runovava kani iyerere ya unombore iyerere iyerere. rudo runotapira. udzanai mose varume kuti chokwadi kani rudo rune ngozi. udzanai mose vasikana kuti chokwadi kani rudo rune ngozi. onai varume oye rudo rune ngozi. ungafara zvako newaunaye uyo rudo rune ngozi. muchitumirana mawhatsapp rudo rune ngozi. muchiemerana zvenyu mumakona rudo rune ngozi. iro ruchinaka kani varume rudo rune ngozi. iyo ichinaka kani mari yacho rudo rune ngozi. hatimirei papa